makoti wenyu adzoka neimwe recipe yechunhu chiya chatakaitisa nacho skiti. In fact it was a prank yandakaita kunge ndadya ndisina kudya. Kunzichi mana guys, omelette zvenyemi yema-grated potatoes nemasai chunhu. Alright, auya nerecipe yechunhu iti omelette yema-grated potatoes. Saka munofanira kuti muone amanaka ini hangu ndahwa nokubikirwa ndikunyeperei zvimwe zvese tingade kutaura. But guys, da kukuudzai on a serious note, da kuti muone recipe. Muchiona recipe ndoda kukuudzai kuti Kiki akazvishuta ega video. Kiki aisatomboziva how to shoot a video, but now ari kutodzidza and akatozvishuta ega video nakuzomubatsirawo paediting. But video akashuta ega because I was very very busy day racho raaita izvozvo. Saka ari kuita, mukaona paine mistake muzive kuti munhu wenyu ari kudzidzira, but manje anenge akuperfecta manje. So ndiye akazvishuta ega video achiita recipe dzake panga pasina akamubatira kamera. So thank you guys nekusapota kwamunomuita. Yo, so chinhu chedu chaita guys. Hello guys, murisei katimboshare nemi kasimple recipe akanhasi kanongoda just 2 potatoes, half onion, 2 eggs, nekaspoon yepaprika, salt, black pepper. Ndaudza kuti black pepper ndomufuyira wangu, garlic, just 1 clove. Tinotanga nekugreta mapotatoes edu. Another one. My potatoes angu aya are grated. Some bawel, and you can wash them if you want, but ini nangu ndinotoda starch yacho yoyo. Then next I'm gonna chop my onion. Onion yangu ndaisuka nhasi, that's why isiri kunditosvora. Yange yanzwa nekundichemedza onion yoyo, ndisina china chandaitadzira mufungo. Here is my half onion. Our 2 eggs. Salt to taste. Paprika. Last but not least, black pepper. These are the ingredients. Zvese ndazvimixa zvese. Uchitanga kuchizvimixa zvakanaka. Guys, mazano ndakugona kushuta ndega ndikudzidzira, so handichamirira kuti dede vari busy ndoti musauya muzondishuta. Saka now you can ask the cook, and kanondibvunza kana une recipe yauri kuda, Kiki ndobika sei chakati, Kiki unobika sei chakati, ndokuradza mabikira andinoita, ndokwanisa kushutira video racho ipapo because ndakugona manje kushuta ndega. So now marecipes akuuya manje akawanda, handijasiri nyingerera iri kuti rindishutire. In a pan, salt, cooking oil, shoma to spread chaiko nebrush. Takuchisa zvinhu zvine mupan. Then uzvispreada zvakanaka. And usawanze moto nesa pa low heat kuti zvinyatsowana time yokuibva. Then after zvadai, you close it for about 10 minutes. Tinoita uchicheka kuti zvapapi depending neheat yawaisa. And futi ndine advice kune varume kuti please kana woda kuroora chimbomira kutenga hembe, wotanga waroora wombobikirwa. After 2 weeks, a month, wobva uzonotenga hembe. Ukati zvandakaita ini unobhaiza, ndakatenga hembe a week before ndakaipfeka ka 1 hembe, but iye zvinoona chachigove out. Vedweka musatenga hembe kana woda kuroora, chacho chigove out. Saka izvi ndakadai kuti musaona kuti chigove out hacho nendiriita padhuze nekamera. Please kana uchida kuroora, don't buy clothes. Wait for her auye kumba akubikire wozoziva size yako wabikira.
So guys, now ndazoona kuti zvapap. Oh, zvatsvukira pasap. So we can ndichisandura. Then novhara food for maybe 2 minutes. Oh, and also kune vanoda ham or polon antika unokwa you can add polon yako, but kana uchisa polon utanga waisa tomato extract kana tomato sauce andika si ozorera tomato sauce yako shandisa brush pamusoro, then obvaisa polon yako iwaridza, then obva add a cheese zvinonyatsobuda sweet. But as for me, I'm gonna just add grated cheese, no grated cheese yako. Musakanganwa kuti video iri musikana anga achizvishuta ega. I was very busy, ndasikakwanisa kumubatsira, but kutozvishuta kwaita tatoona kuti ari kuita achiimprova. Tangozomubatsirawo paediting here and there, but akutoita achitogonawo zvinhu zvacho. Saka marecipes achagara achikupai, munongomubvunza mucomment section kuti nhaiwe ichi tinobika sei, ichi toita sei. So guys, yeah. Wow, chaita manje. Yo, so chinhu chedu chaita guys. Chaita chinhu chiya. Honey, ndapedza kubika manje. You're right. Mwari baba totendai nechipo penyu chamunotipa, tendai netsitsi nenyasha Jehovha nokuchengeta munotiita, kumbura chikafu chamunotipa Jehovha, naizvozvo tendai nokusingaperi. Amen. Amen. Maona video iri. Thank you so much for watching video iri. Vanoda kugara vachiona marecipes aya, followai page rake rakanzi Muroora wenyu Kylie, rakanyorwa pamusoro pascreen apo. Kunotori nevideo same video iri, but iri harina zvatanga tichikata tichimbotaura tichiita musikanzwa pakati apo. Ringori straight to recipe.